Kodo masiya makandivhurira. Okay. Mai pane zvandoda ngobvunza. Ready kubvunzei ne? Ndaswera ini, maswera sei? Ndakutoswedera. Name. Hey guys. Kondia ikwari kungorova zvinhu. Ko name. Name issue here kuti amai vavanza. Issue here kuti zvanzi mai vavasungiri. Name tarai nini. Ndokumbira kubvunza. Name ndokumbira kubvunza. Mai vaichokwadi kuti hanzi vazviuraya. Mai ava mai nhingiana ndichataura nezvavo. My prince. Aiwa chimbomira zvekuti I love you murandakadzi. Ichokwadi here kuti mai vanzi vazviuraya ndipirei kuvari kudhuze navo ndaita stress. Ndikubvunza wani. Vari padhuze navo ndipeiwo ningirikini ndiudze. Ishuwa here kuti my prince vazviuraya. Ivo mai vekurovesa sitonyi navo. Vazviuraya zveshuwa here kana kuti zvingoro zvemakoho enyu. Muno problem yekuti mune makoho akangonyanyawo futi. Makoho enyu endare. Makoho enyu aka exhibit. Kuti uti makoho enyu ane exhibit. Hamuna kuende ngomuka kuseni munhu ototaura zvaafunga. Akita kubi. Makoho eFacebook anetsera kuti handakana exhibit kana iyozvi ndatoita stress ndiri kunzwa kuvhunduka izvezvi. Manzwanani ko ndiudzei kapa address pacho ndisvike ipapo. Ko but for the way muchidaro name. Musadaro mani ndiyo here mapiritsi andiri kudai. Iwe mapiritsi akandi chlorpheniramine mani ndekukuti. Asiriwe api handi asiriwe mapiritsi. Asiriwe. Aya wazoma Kwaya wazoma wanevi. Mambe wati hapa. Chinipa mvura yacho nomwe mapiritsi ndine stress panapa ndoda kuti ndimboti mbijana. Stress yacho iyo inotedza uni. Saka ndo munhu angazviurayira izvozvo here. Zvesonyeni my prince unodarirei kana uchisati wafa. Chienda kana ndauda ndichakudetsa. Zvatoita. Vara ningirikini. Zvingaurayire munhu izvi. Handifungi kuti ndezvechokwadi. Ndikuona songa vanhu vari kunyeba. Vanhu maproblem enu makoho enyu haana kana exhibit.
munongoerekana mangokonguruda chamangokonguruda rudhende rwese rwototi ndizvo. Because if it's like that, that is so sad and that is so wrong. Mufungi kuti munhu anozvipfuudzira nyaya dzakadaro, of course zvinonetsa and ndabva ndatovhiringidzika. But problem iri papi naiti mbongotaurawo seka Friday kudai, so chipo chinonge chichinetsa mudzimba umu chimbotaurai neni because inini ndotosha kuti chii vanhu tiri kuda kubatsirwa. Munoziva kuti tinombojoka zvedu, but people are really going through a lot. Man. Vakadzi muri kuzviona kuti vakadzi vari kuchinja izvezvi. Vakadzi inini ndainda ndichisiri mukadzi ndatoitwa zvangu, murume ngoto ndiri mukadzi hapana zvandingazviite. But vakadzi muri kuita seiko? Muri kuhurireiko naimi? Muri kuitwa seiko imimi tiona kuti toita sei zvinhu zvacho? Toita seiko? Komadiko kundiita prime minister ndaona kuti ndigadzirise nyaya dzacho. Ndirikunzodaitira prime minister inini. Toita sei nakomana? Ndikunzoda kugadzirisa nyika, ndikunzwa kusundwa like something. Mozoti dzimwe nguva ndisingatombodi kana kutomboti nditaure nemi because imi mucho hamino zvamunombonditowo futi. Munondivhiringa. But ndongonzwa chinhu chichingondipusha so like something inside. Like ndine mumwe mutwini mukati memukati. Anozongoti taura nyaya dzacho hani mazvona. Ndisingatombodi kutaura nyaya dzacho ini. Nyaya dzacho dzinondivhiringa zvisingaiti. Because isusu totanga kufunga kuti isusu tiri ma-innocent wives, but unenge uchingoitwa rafu. Vivian vaita sei? Ngapinde ndiri kumboita live waindomu. Ngapi vaudza kuti ndiri palive, ngapinde vaende mumba ndovaona. Chimbomirai kutaura zvekuti hanzi ningirikini my prince vafa. Tinozozvinzwa from the horse's mouth. Kana vasina kufa tichavaona mazvona. Tikunzodaita prime minister wezvinhu izvi. Because inini I think ndikangoita prime minister wezvinhu izvi zvinofamba izvi. Because heart man, vanhu vari kuvhiringana moyo, vari kubayana moyo. Vanhu vari kujungana. Andi munoona pepa tichitaura nhamo dzedu. Ndidzo nhamo idzodzidzi. Anozvona. Nhamo idzo dzatiri kuitiswa nevanhu avaiko nezvemunhu anokurosa marodzi achienda kumurohwa stonyeni uri wotsikwa nemotikari. Nenyaya yekuti munhu uri kudzimbwa kumba uko. Vana baba vacho nemuchishaina munofunga kuti hatigoni kurovesa stonyeni. Ngatimupei mashoko edu anodzo mukadzi. Because varume vanoita varume vanofunga kuti hatigoniwo kuita skiri yacho iyoyo. Handi munoona. Because munhu anenge apushwa amazvona. Munhu anosundidzwa because kana uchiita 1 week isusu zvedu ana Mai Tt zvedu tine stonyeni dzesimende hadzingonyanyonzo kuvhuvha. Sanike stonyeni yangu haingovhuvha. Kana stonyeni yangu yavhuvha, murume wacho yani hatondimbondilambasta netumase keshi. Because ndikaona keshi stonyeni yangu inonyatsoita very soft kudai. Ande murikona. Murume wangu kwete murume wese, handisi kuti murume wese ina hangu handiitengezi. Yangu is not for sale one mazvona. But murume wangu akambonditi something amazvona. Ndinoita soft. But kana ndisina murume like pepa pana ndisina murume pepa zvangu ndandisingazviite zvokungofunga stonyeni. Unoita honi yacho unenge uchiita honi yei. Unoita honi yei todza kufunga zvemari. Munongosura muchifunga zvepono. Munosura muchifunga zvepono zvinokupai mari here. Vakadziwo futi time. Pono dzimwe dzamunoona pono dziya. Pono ungodai wafunga pono. Pono ukangodai waona pono. Zvima WhatsApp pono. Unogara wakazara so brain inoita dark grayish.
Pretending it's like dark rage, just go out on a porno. He said, you want to show them a pass, Eugene by internet, which you want an Napoleon. And uno's go out you funga porno, Mzuru Mako Funga, the can and the Catarisa, those Jay. Dika fungura ndakatarisa kusemba ndikafungura azvino batire zvokuswera uchifungura uchifungura zvisina nebasa rese kunze kwokuti ufunge kubuilda life kwairi kuenda ndosaka vanhu vacho muchizobatwa apa mutactic wacho wechitsotsi hamuna skiri yechitsotsi moenda kumaloji akachipa moenda kumaloji asina makey unoenda uloji isina key unenge uchitei muloji isina key wakamboona kuchita kusingakirwe mukati handi kana uchichita unotora key okey hano uisa chiuri ende futi kana uchita loji yacho iyo ita loji nehwindo risina mabagla bhazi handi unoona kuitira kutiza unotiza unopinda muloji nehwindo rine bagi unopingwapfeka bhurugwa racho nguva anoti mutactic yacho yamunoita iyo yakadhakwa because zvinhu zvenyu zvese zviri cheap varume vacho vamunoita mutactic nawo vari very cheap havana kana sendi izvozvi ivo mai vava vakarohwa mustonyeni dai vakabudirira chaipo panyaya dzestonyeni izvozvi vakapiwa 20 rands ivo vakomana ivo dai kapo ika yakabudirira chaizvo chaizvo amai avaitopiwa 20 rands 20 then 20 rand yacho vototenga huro dziyadzi dzechicken huro dzakachipa dzekusouth africa kuSouth Africa kune mbiri yehuro dzakachipa dzinenge dzakaita murwi kudai ende ndedze 10 rand votenga huro idzodzo saka mangwana zvozoita sei loji inofanira kuita key handi ndikutaurei kupuza kwamukaita munoda kuhura hakudi vanhu zvinhu zviri chipi kuhura kunoda kune expenses unoza chipi chega chega chine maexpense acho chipi chega chega chine maexpense kana usine mucelebrate unongoendawo handiti but usingaende kwakachipa kana une murume wowane ari poknose because kana murume akukutera kudaro zvati wapinda busy poknose ukaona uchita izvozvo unotarisa kudi ugure andozviona andinozviona uisa huro otarisa kumashure uku kuti haufa andimazviona mazvano munhu wese amuCIO andivazviona hapana munhu ase murume wasinoenda kuchikora anogona kutongoita basa iroro huro urebesa huro kudai urebesa imwe huro utarisa kumashure kana une kamota kako kanenge uchiita cheating nako utarisa so from an angle ukaona mota inoramba iri tsurutomatsoma newe so kudai soka mota iyoyo suspect andivazviona orega zvinhu izvi ukaona uchinyoita honestereki namata andivazviona pfugama unamate because mweya wetsvina iwoyo unongogara uri honi ungogara uchingofunga zvisina basa zvevanhu vasina mabhuruku zvinotipei ikonomi zvinhu zvakaoma kudai so nokuti inini unozotiji kana ndisina mari animboite honini kunooma kuti asimendi chaivo apo umukomana uyo haana mbondifonera obva makusei ndo zvimwe zvinhu zvatei tichicomplaina because vakadzi tinodawo attention varume hamumbotifoneri handi mazvona munofanira kumbongotifonerawo hai waswera sei uri sei zviri sei handi wazvona uri sei waswera zvangofana yezizo wenyu yeye handi munozvona ndimakati ndidanane nemwana uyu haana kumbondifonera kubva masikati uchoti munhu ana ari pai chaizvo kuti haafoneri munhu andifonera here pai andinaonita good morning ini svakazi toda attention andiwazvona hello sweetie how are you wamukasei baby andiwazvona asi uyo ambofono zvake makuseni but izvozvi ndakutomufunga anofanira kungoona kuti time yafamba kana une partner yako andiwazvona message WhatsApp kana nyange usina zvekutaura because vamwe hatina zvekutaura pamawhatsapp apo tetiri busy but ukangoti WhatsApp
How are you? What's gonna say? Are you good? You good? Are you good? You good? Isna you are you good? Unobvisa kana usimbo kutaipa. You good? Antu azvona. Tokudavira anditi toti I'm good. Amazvona. Zvovana uchiti zindu ngazo apa pamwe nungu uchitwa mutactic wako uchitogomera uri uku. Indakangokurindira here amana ndichibika sadza nehuro. Sadza nehuro dziya dzepaJoburg dziya. Ende huro dzacho pamwe madomasi memusina nchiwedzera zvimvura. Chinditouti zvinhu zviite sei? Zvifambe. Iyo usati murume wangu kazizo. Iwo murume wako chaenda kunge mhashu. Ungafananidze ungati zizo kamurume wakamtarisa nemamhasura. Ndakutokublokera izvozvo zvokuti unoti murume wangu kamurume. Unopenga here unotaura murume wese nemazimhasuru tikamurume. Wako murume tikamudza bvanda anotoenda necyclone. Pane mwe cyclone iri kutora vanhu this wind mazuva. Ndo murume wako iwe usadaro. Iyo zvoda kunetsana neni muchindidena. Ipeji rangu animona ndakuzokutaura kuti ipeji rangu. Kanibomfonera ndatokusuwa futi vele. Because manofanira kuita check up uka. Check up inodiwa chero usiri murwere. Nyenyuya ndibata musamboti zvamboita seizvo ndibata. Hello, hi. I'm fine. Is it Zizo? Okay, Z, my name is Ruth. I'm also based in Guero. So I was just wondering if we can just meet. We can just meet. Like I really like you, like you know. Okay, but I can't make something else. No, I just want to see you and get a selfie, like just a selfie, nothing much. My way. Kakomana kakajikiswa na Mai Tt-Nyaya. Aishe, kakomana katokata baby yanga. Akasikuza ati ndi. Mina ndivone futi. Kakomana kanojika nduru. And I cannot meet you. Aiwa isi dzangu imwe namba haizive. Yes, baby. Uzantuke kani mukadzi wako kani aibvapo. Kuita kukata munere aibvapo. Wanzwa voice yangu iwe satango singazevuza. Aibvapo kani kuda undiimpressa tsaka. Hapana shawa square zesha. Kana ndaida kutomboona ndaida kuona kuti unochita here because ndaida kuona kuti mutactic wako akamira sei pacheating game. Ndaida kuona kuti mutactic wako pacheating game pakamira sei. Ukuitei ndakusuwa kwaenda usandifonera. Yeah? Yeah? Ukuitei haunambondifonera nhasi. Ukuita zvemabhebhi koko haufoneri mukadzi. Uri kupi? Ukuitei nani? Oh. Aiwanda. Nandakusuwa zvangu baby. Nandakusuwa. Was tikagara here unofona waize. Vapoka vapamba pepe ndiri kungoita mashivers. Ndiri kungoamena zvinhu ngokwenya ndikuza zvisvikuiti.
Network. Uruguayarin. Yeah? Mandi. Cause totumira photos a picture of a photo shoot here. Ida kuitwa post akatai we are running out of time be. Yeah? Moraze. Umbori paiko pari kunetsa network. Endaka pane network kana mukadzi achifoni. Song ya mpiwa song simplex anipa song hakupa. Alright, book. Ndikukandire ndandichitoiteerera mai manje. Aiwa. Ndiri kumba ndiri motikari ende ndiri very lonely and bored ende ndiri palive saka nhasi dai wati ngobvuma meeting nebhebi ka wanga uchondipinza busy because pakaipa yeah koti montu wati network yako yakadhakwa cha manbokata yeah because unenge uchida kumbeta say ring in the busy I'm just feeling ameno zviri kungoitika kwandiri so pane zviri kungoitika kwandiri so tuma something saka ndiri kungofila kamuka irritation ndaida kumubata palive papa because nanditambisa because iri kuti nemutactic mimwe isingaiteka ndafunga kuti achabvumaka meeting iya inzwa chinhamba chiri kupfuura nepadheni pangu ikombere inzwa chihevi namba chocho ndi enzo brenda de enzo yakaipa enzo yakaipa ndiani ari kutaura zvamai prince kubvako imimi vanhu musandijairire imi musafunga kuti mubaibai munombobvuta kunge madya nduru mautofunga kuti munoshamisani mambonizwa ndichiti mai prince wafa here ndikubvunza sinini makwenyu ndabvunza inini zvataurwa nemumwe munhu makuya panapa kuti hanzi amaititi vati zvemaringiti hatazvikanganwa kaunombokanganwa zvayo nyangwe zvayo ichiita zvayo kugeza nayo nezvi ndaibvisa my skin is very irritated today saka vanhu rekedzai ngotaura izvozvo zvamunoita kana zvokucheya muchiita seisei munhu kana atadza anosvika panguva dzekuti anombonyara maziva zvoma vanhu hamuzivi cyberbullying dzekuda kuzoti naye tikitiki unga ameni but that issue yatatichitaura iyoyo yokuti vanhu vanoda attention handimukona kuti ndachoda attention kuna bhebhi wangu hapana munhu asingada attention wakatondifonera so ndienda kutonzwa bho waiza chete ndo zvinongodiwa zveshuwa here guys wadi kofonera kwekuda sei ukufamba here wati kuti varipo here momzi varipo here momzi apefoni vana vari bhosha vari mumba ai ndiri kubhoeka ne ndokumbiroka kuinda out handi mazuva anotokumbira here ndokumbira kunovata kunze ndoda kuenda somewhere
aiwa ndingangoita live ndichitamba redhiyo here baby shuwa ndopinda muclub ndoita futi live ndobirwa kafoni handi wakanditengera foni yona matsaga apiko iwe tisitete zvematsaga matsaga andondikwata iwani handina kana munhu iwe maiwe munhu wacho ari kuitira shanje ndiye akaoma ini nana munhu anondiaprocha unapproachable iwe wamhenoka iwe nezvivindi aniwe mfana unezvivindi iwewe but wakandisvikira sei iwewe aiwa but ngatimbotaure wakasvika sei kweiwe mukomana aiwa but zvizo zvakafamba sei zizoiwo wakazombongondisa pakona patatiribe wakandikisa kuma12 kwakoya anozvona zvakanaka wakaita sei wakandiabhusa iwewe aiwa usi soft touch wakandiita sei musuya pachikona tichitotaura nyaya bhobho kungondijambira nekisi saka wakandivhiringidza nekisi kaiwo uri Judas iwewe aiwa nandiri hungry for food papi pacho munhu unoona ini nandiri shirikadzi kapa wose vanhu makazongondibata zvimwe zvisinganzwisike mopinda bhezi because ungosikoderi padhuze neshirikadzi handiwa zvinhu aiwa svika kapana moms naiwe svika pana moms iwe ndine time unopenga here itanitaure navo amai vangu maswera seiko regai ndiise foni pasi ndomberi maswera seiko amai muri sei aiwa tinofara kukusuwa madya here ndanzwa mukomana achiti ari kutsvaga kuti mubike biki hanziko neshoko ramwari zuva ranhasi shoko rari chiti kudii mai hanzi kana mapedza vanamata mozodii amen chete hapana zvimwe zvatagoka nazvemari zvangonzi namasisa aiwa tinotenda muchemberi ndaitongoti ndaifunga kuti mukomana uyu ari kunyeba mukomana wacho anozombonyeba zikanzi ndikati averegai ndinzwa kuti ari pana mai here nekuti mukomana uyu handidi kuti abve pana mai aiwa totenda mwari mama rambai muchingotinamamatira medzo inowanda muchingoti namadhuve kuharare uko ameni mama aiwa tinotenda chidyai muzorore dai ndiripo ndakupfanyai makumbo ndakupfanyai makazorora zvangu ndichikwesha apuresha handina ndokukwesha mai vangu zvisingaiti totenda chipai mukomana mukuru uyu foni hello alright boshasha ininika
Rega ndimbotogeza sha ndibude out. Wandiba here approvals yacho. Ndobuda nhasi ndikutoda zveclub chaizvo. Aiwa. Ndakakutimba. Aye. Saka ndibudeka. Saka ndakubuda because eish. Pamba pari kubhowa. Foni ugare nayo because ndogona kuzongokubata. Foni haina moto inogona kudzima. Saka ndichatombobati baby zuva rimanheresa. Ndichatozombokufoni rimanheresa. Ndokufonera ndichakufonera kana foni yaenda pachaje. Kwandiri kuenda kwacho ndichakumbira foni. Because izvo zviri pa 5%. Ndosaka ndakufonera neiyi ndikushandisa. Iya haizi yangu usazoifone. Bosa ka tagara tofishini. Tisi cha Undudzira mukoma wako kuti anzi ndamusuwa naye mukoma wako nhasi haana kana mbonditiwo good morning maini asi pane zvandakanganisa. Kana inini shamara anambotaura nenhaseza anombondoza kuti tichiwiti. Ndamutendera mama update ezviro zviriitika haana kana kumbondipindura. Handidi kuswena ndisina kutaura nabamukuru vangu. Ya mubate pabhodi. Iri bho baba isha. Ibho nodiwa zvisingaiti. Newewo. Nodiwa. Love is a beautiful